Ruvaro kwamuri. Haleluya. Ruvaro kwamuri. Tinokudza Mwari watichengeta, watitendera tive kuzomunamata nhasi. Amen. Ruvaro kwamuri. Amen. Haleluya. Tigotenda vakachengetwa vose kubva zuva ratagumisira kunamata dzamara patiri nhasi. Ruvaro kwamuri. Amen. Iri zuva iri yakanzi ndiyo nhaka yevanhu vatema. Vanhu ava vakanzi vane vasanganiswa nedenga ravo. Ruvaro kwamuri. Tinokudza uyu Mwari wagogodza hana yenyu baba, hana yenyu amai zvasaka muye kuzosangana nedenga renyu. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Amen. Mudzimu unoera waMwari uyu wakati iri zuva iri zuva rinondidedza. Zvainzi hana dzevanhu vatema idzi dzinodanwa mukati mezuva remunamato muzvido zvaMwari. Ruvaro kwamuri. Izwi iri raiti chinovambira pamazuva enyu kururama. Izwi raiti vanhu vakaera vakanamata vanoenzana naMwari Baba. Ruvaro kwamuri wee. Haleluya. Izwi iri richitanga kutara mavambo echinamato. Harina kuverenga mitemo iri gumi. Rakaisa tsika yaidiwa naMwari Baba. Ikazoiswa mupatsi kuti ive mitumbi mitatu. Kuve nemitemo, miko nemirayiro. Saka izwi iri rakaiva richiti emitemo ndiko kunamata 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 emitemo ndiko kunamata. Ruvaro kwamuri. Mudzimu unoera uyu wakati pakati pevandasvikira vasati vawana endai mumire kuwana. Pane vane madzimai maviri endai muchengete maviri musarabe mumwe chete. Pane vane mumwe chete chimbomirai kuvavandudza. Richiti izvi zvaizoitwa kuseri kwekunge ndafunda vanhu tsika yemawaniro inoitwa nevanonamata. Ruvaro kwamuri. Izwi iri kuseri kwekunge raisa tsika yemawaniro aiita vatendi. Harina kusika chimanikidzo muimba yevanhu rakati ndo zvinoitwa. Ruvaro kwamuri. Isarudzo yevanhu baba kuteera tsananguro vachikunda, isarudzo yevanhu kurasa zvido zvaMwari. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Ruvaro kwamuri. Hakuna mudzidzisi anogona kufundisa mwana kana kuti kupasisa mwana. Ruvaro kwamuri. Mudzimu unoera waMwari uyu sandiwo unobara zambuko renyu. Mudzimu unoera unoisa hwaro unosaka kuti munhu apone. Ticha anoisa syllabus inoita kuti mwana apasi. Decision ndeyemwana kuteera syllabus opasi. Saka mudzimu unoera uyu ukati kumberi kwenyu kune moto, mukaramba muchifamba mukanotsva, munenge masangana nezvamunoda. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Ruvaro kwamuri. Izwi parakati mutemo nziko kunamata raitaura chinamato chose. Vaiti kuteerera mudzimu unoera waMwari ndiko kunamata. Ruvara wamuri. Zvazvainzi kuteerera mudzimu unoera waMwari ndiko kunamata. Pakati pezvakataurwa nezvawakateerera zvingani? Saka nyaya yekunamata haiisirwe nevadare, nyaya yekunamata haiisirwe nevaporofiti, inoiswa nemunhu ari oga. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Munhu anonwa doro paChristmas mukamuti chidhakwa anobatikana. Asi chinonzi chidhakwa munhu anonwa. Munhu anonzi mupostori sande vashongi venguo vanamati. Ruvara wamuri. Saka vanhu vanonamata ndivo vega vapostori. Kana musiri kunamata hamusi mupostori. Chinonzi kunamata kurarama muzvido zvaMwari. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Hariruya. Nyaya yaSamsoni yekugerwa kwaakaitwa musoro. Ruvara wamuri. Nyaya ine zvainotifunda. Kana Samsoni aipoterwa nemasimba aMwari, aifanira kuudzwa kunzi usamwe unorara, usarare unogerwa, ukagerwa uchaurayiwa. Ruvara wamuri. Tsananguro, tsananguro yembiri yechinamato. Tsananguro, tsananguro yembiri yechinamato. Tsananguro, tsananguro yembiri yechinamato. Tsananguro, tsananguro Makanzi tsananguro mbiri yemunamato painzi Chinoiswa pamazuva evanhu mazwi ezviri kumberi, vanhu vobva vanodyiwa nezvavakanzwa. Ruvaro kwamunhu. Saka paakanzi Samsoni usazodanane nerudzi urwu, usazowane kurudzi urwu, dzaive tsananguro dzekunzi ukawana ikoko uchayariswa, uchagerwa. Ruvaro kwamunhu. Hariruya. Saka chinochengeta munhu mashoko akaiswa mberi kwako. Pane zvakataurwa nezwi zvatisina kuita izvozvo, tisu takadya mazuva erugare ekumberi. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Tine misi yekutambudzika nekudzamirwa nekuchema. Ruvara wamuri. Hariruya. Mupositori nenguo yake nekufamba kwake zvinopisa tsitsi. Mupositori nenguo yake nekufamba kwake zvinopisa tsitsi. Mupositori nenguo yake nekufamba kwake zvinopisa tsitsi. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Nyaya yesarudzo ndoinotsidza mashoko ekuti mupostori nenguo yake nekufamba kwake zvinopisa tsitsi. Ruvaro kwamuri. Izwi raMwari rikaisa nzira yekukunda kwevanhu vosarudza kutambudzika. Izvozvo hazvipise denga tsitsi. Ruvaro kwamuri. Kana mukapiwa makundiro baba mukasarudza kusakunda denga harinzwe tsitsi. Tine vanhu vari kutambudzika izvozvi nezvinhu zvavanoziva kuti mweya ukapotera vana baba ava unondikundira, asi mweya hausi kuita izvozvo. Mbiri yemunamato itsananguro. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Hazvina kukosha kuti izwi iri rive kuzotaura pakati pedu kana tisati taakuda kuteedza. Mudzimu unoera uyo wakatifunda uchiti Kana ukaba zvinhu zvawanga uchiri kuda kuzvitengesa uchitsvaga maclient usareurure. Ruvara wamuri. Zvakanzi kana uchiri kurarama muchivi enda urarame ugute wadzoka wozoreurura. Ruvara wamuri. Hariruya. Nyaya yekudzidza. yekudzamirwa nekureurura baba, nyaya yekuburitsa zvawakatadza uchizviisa kunze. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Hazvigone kuti uri kuzoteura kuti dai zvinhu zvandakaba zvawana anotenga nguva imwe chete uri kukumbira ruregerero. Izwi rakati ukaba unodzokera wonokumbira ruregerero uchidzosera chawaba. Wokumbira ruregerero wawakabira moregererana wozokumbira Mwari. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Hariruya. Saka pakati pezvakaiswa nezwi raMwari zvingani zvatiri kuteera. Takapiwa mwaka yekunamata. Takapiwa mararamiro. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Hariruya. Dambudziko ratiri kuita nderekuti ma grade 1 haina haina certificate gauni rekuECD harina mbiri ruvara wamuri unograduatwa asi kana mumba munogona kushaya mapicture emunhu akagraduata kuECD. Tinoda magraduates eku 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 ma A level nekumauni, handiti? Asi grade 1 akapfeka graduation gown rekuuni, zvakaoma. Ndo manamatiro atiri kuita. Tiri kuda kutangira chinamato chedu isusu padenga. Tasvika musangano mudare, ndopaanosimuka ane munamato. Mupostori ndopaanosimuka ane munamato, asi nguva yekunamata chaiyo iri kufanira kutangira kumba. Gauni iri kutanga kupfekwa nderekugrade 1. Zvakataurwa nezwi nezuro ndo zvatiri kufanira kutanga kuteedza. Tararama mune zvakarehwa, tozobvunza kuti Mwari taapapi? Ruvara wamuri. Hatigone kubvunza izwi raMwari kuti taapapi kana nezuro tisina kufamba. Muri pamaa muri zvenezuro, ko hamuna kufamba. Ruvara wamuri. Hariruya. Izwi iri rakaimba taenda kunonamata mugomo redanga mvura richiti, tendeukai varume, toenda nyika kondiremera kuringa. Tendeukai varume, toenda nyika kondiremera kuringa. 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 Chakandishamisa ndechekuti pava pasina vapostori, pavaine vatungamiriri chete ndo vari kunzi chitendeukai varume, nekuti kwakuenda nyika kwakundiremera kuringa. Ruvara wamuri. Hariruya. Hapana vapostori vachiri kubatsirwa pavanhu vari kunzwa izvi, havapfugame pamutsetse vachiereswa. Ndo vanhu vari kusimuka vachidzidzisa vanhu nzira yekunamata. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Saka ndiri kungotaura kudzidziswa kweGPS yamunotemba nayo mese. Ndoyobva yanzi tendeukai nemweya. Kwamakuenda kwakutiremera kuringa. Ruvara wamuri. Saka kunodzamira mweya ko iwewe wenyama. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Tine zvinhu zvatinonzwa nenzeve dzedu tobva tazvisiya zvichipera kana kuti zvichienda. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Dzimwe imhosvo dziri kugara matiri. Ruvara wamuri. Hariruya. Madiro anoita vatendi friction baba. Izwi kana richida kukudaidzai kumasowe mese nevari kumba vasara nhasi, rinongotaura nhasi kuchauya nyenyedzi chena nenyenyedzi nhema dziya kuzorwira masowe, munozara. Ruvara wamuri. Ko ndochokwadika baba. Ruvara wamuri. Munhu akabvisa nhumbi akakwira pamusoro pegomba akatanga kuparidza, vanhu vanoungana. Mukazobvunza kuti ati chii, zvinonzi anga asina kupfeka. Ruvara wamuri. Hariruya. Chinhu chinodana vanhu, chinonamatwa nevanhu, sandicho chinangwa chakatumirwa izwi ratiinaro. Ruvara wamuri. Hariruya. Chinangwa chakadzikira mweya mutsvene watinawo uyu nechinangwa chataunganira zvinhu tu zvakasiyana. Saka ipapo tinova netende rekuti mweya zvino vanombodzokera matare timbofunda kunamata kwezvatakapiwa. Kana taanazvo takuzvitedza toudaidzwa wobva wadzoka. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Nyaya yekunamata vapostori zvayakaita. Nyaya yekunamata ndeyemwoyo yevanhu. Nyaya yekunamata ndeyemunhu wemukati. Ruvara wamuri. Munhu unotendeuka uri wega kuti kunamata kutange kunamatika. Iwewe wega unotendeuka kutanga kutonamata. Ruvara wamuri. Nenyaya yekuti baba ava vanogona kundiudza kuti vatendeuka vakunamata ivo vasati vatendeuka vasati vakunamata. Handigone kuvashandura. Ruvara wamuri. Hariruya. Saka izvezvi tine vanhu vanovimba muizwi remweya mutsvene asi vari vairi pamazana nemazana akaungana. Ruvara wamuri. Kwete nekuti tese hatina kutenda, tese tinako kutenda. Asi vari kutenda muchinangwa chemweya mutsvene ndevapi? Ruvara wamuri. Hariruya. Vari kutenda muzvido zvavakatumwa ndevapi? Nyaya yekutenda iyi yakasiyana nekuti maita basa. Ruvara wamuri. Nyaya yekutenda iyi ndeyemabasa, ndeyemunhu wemukati. Panotaurwa nyaya yekuti baba ava vanogona kuuya kumasowe ava asara kumbobva anamata zuva iroro kudarika vauya. Nyaya ndeyechinangwa. Chinongosiyanisa kunamata Mwari nekuenda kumasowe kuzoshanya chinhu chimwe chete, chinangwa. Chinosiyanisa nyaya nemakuhwa chinangwa. Munoziva here kuti vadara ava pavanoenda pasaidzi vane vachireva vanhu? Vane vachireva vanhu, vane vachitaura nezvenyu. Chiri kuita kuti rinzi idare inyaya yakanaka, chinangwa, nekuti vari kutaura nezvaCrainage kuti vamuvake. Baba ava vari kukanganisa panoti nepanoti, saka regai tivadzore nenzira inoti. Saka izvozvo zvazosiyanisa panasangana nababa vatinoitaura kuti baba vala havaite. Pese pari kutaurwa mazita evanhu, asi chinangwa ndo chiri kuzosika kuti chimwe chinzi chakanaka, chimwe chakaipa. Ruvara wamuri. Hariruya. Ruvara wamuri. Chinangwa chaunowira kuzotsvaga Mwari wako ichocho chinosaka kuti ave Mwari vanokuendesa kudenga. Mwari mumwe chete asi ane mazera akasiyana. Mwari anopiwa zera nemuridzi wake. Baba ava ndo vanopa Mwari zera ravanoda. Inini Mwari wangu ini anogona kuita mukuru pana Mwari wababa. Nei? Nekuti baba ava zvikavaomera zvakanaka vanoziva kuti kana asenda kuchipatara handimboponi. Vanotoziva kuti haa baba vanotoenda kuchipatara ndokubasa kwavo. Saka vanotoziva kuti injection iyoyo kana vasina ribaiwa kensa haiperi. Ndinotenda muimbi muparidzi ari kuti harahwa harisi zera, harahwa mabasa. Ruvaro kwamuri. Mabasa aya tisu vanhu baba tino munhu ari mukati menyu imimi ndiwo mabasa. Ruvaro kwamuri. Munoziva here kuti nemasimbiro andakaita aya mukandikanda mumvura ndinonyura. Handiti? Asi ndikadzi ndaparara nemasimbiro andakaita aya ndinoenda pamusoro pemvura. Mokanda mwana mucheche mutete mumvura anobva anyura. Chinonyudza munhu mumvura haisi weight. Nekuti vanoziva vanoziva kuti chitunha chinorema kudarika munhu mupenyu. Saka chinonyudza chinoita kuti munhu adzike pasi haisi weight. Munhu. Iye munhu iye haadye sadza baba atino. Iye munhu iye ndiye anoenda kudenga. Ruvaro wamuri. Saka iye munhu iye akatadzirwa pasi pano. Akatadza kuenzaniswa nemazuva ake erugare. Mazuva enyu epanyika pano haaenzani nemi. Ruvaro wamuri. Iye ndiye munhu anorota. Nyama dzenyu idzi dzinozoburitsa zvarotwa nemunhu. Ruvara wamuri. Hariruya. Saka munhu wemukati ari kunzarawa uina baba, munhu iyeye ndiye anochengeta munamato. Ruvara wamuri. Hariruya. Munhu uyu ndiye anotsanyisa nyama muzvido zvaMwari. Nyama yotsanya yogara muzvido zvakatarwa nezvakatedzwa. Ruvara wamuri. Amen. Haleluya. Amen. Ruvara wamuri. Amen. Nyaya yekunamata, nyaya yekuyera zvayakaita. Chinoita kuti minamato yedu yesu isvike kudenga kuna Mwari. Mweya Mutsvene. Chinoita kuti mashoko anotaurwa nevaparidzi apinde zvakasiyana. Mweya Mutsvene. Chinozoita kuti amai aCherita vanzi muimbiri, asi vakaimba vanonzi ndinotenda muimbi muparidzi. Azoita muimbi muparidzi riinhiko uyu? Haasi muimbi muparidzi, muimbiri. Chazosaka kuti azonzi amuimbi muparidzi mweya. Nekuti paaisa mashoko ekuimba chamupotera kana kuti chamuimbisa chaisa fundo kana kuti chaisa dzoreredzo muvanhu. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Izvi zvese zvinovakwa nekuyera. Ruvaro kwamuri. Makamboona here kuti vanhu vese vasina kubata ndaza havana kuteura? Totopedza masuva vasina kuita sei? Saka havana kunamata here? Saka chinonzi kunamata chii? Tinofanira kuzvibvunza kuti nyaya yekunamata haisi yekupfugama toti Mwari zvakati. Nyaya yekunamata iri pakuti munhu wemukati akaenzana here naMwari. Nyaya yekunamata ndeyemunhu. Nyaya yekunamata haisi yevadare. Izwi iri rakatifundisa richiti vakatenda muna Johani vachamirirwa naJohani. Johani vanenge asina kumira kuva kwenyu. Pamunofa hamusangana naye padhoo. Ana ari kudenga. Problem haisi yekuti muchamirirwa nani. Problem ndeyemasvikiro achakumirirai kwaari ka kuti musvike. Izwi redu rakati mukaparara munondiona ndiri kudenga, harina kuti munosangana nepadhoo rekumba kwenyu. Izvi zvinhu izvozvo vanhu ngavazvifunge kuti kunyange mweya uyu waisa chivimbiso chekuti tinosangana nawo kupi? Uyu mumiriri uyu baba Tino ana asimo pandinofira. Ndikafira kuchipatara ana asimo maodzi imomo. Saka zvandiri kunamata izvi ndo zvichazondisvitsa kumumiririri wangu. Chinonzi kumiririrwa chacho iID yamuinayo ipasipoti. Saka kana musina pasipoti iyoyo, pasipoti iyoyo kuteedza zvaakataura. Kana musina pasipoti iyoyo haagone kukumiririrai. Ruvara wamuri. Haleluya. Mukaramba kutevera muchave marombe, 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 mukaramba kutevera.